ndakabata mukomana chigogodzera mukadzi wangu asi uri musi wechina ndibvunza kuti ukuenda kumasuwe ndati saka vakandibvunza kuenda masuwe ndakabva ndaenda kumba dzike dziri kuma7 chikafu chakadini ndasvika kumuna togadzirira ndagadzirira ndotora magemenzi anu taida kudanga kuenamatira pachidumbu ndofunga taimirira mota yaitira kuti takure saka uima ndekudibvunza wakaita ndakabva ndati kumasuwa ndizida kuenda ndakabva ndadzokera kumba ndakabva ndadzokera kumba vai ndakabva svika ndinogara pasango pandikagara ndofunga uyu akabva iye ngatoripo akabva udza munyina wake kuti ko Johani ari kupi ndofunga munyina wacho akabva tanga kuidenze ini handakudayira ndiketi kumba saka mota ikabva simuka ibva yaenda obva amufonera futi kunaye Johani ariko kweyeni vana ngavabuda vana vanana ngavabude panze muno mutoda runyararo musawe nevana mumatare muno hatidi vana vadiki akabva fonera kuti Johani ariko here zvakanzi arige ndimufonere obva atanga kundifoneni nepenge ndiri ndakagara pamba ndakabva ndati arige ndiende kutodayira foni ndakabva svika ndaona ari munyina wake ndakabva ndakuisiya akadaro kudai bvafona akafona kanenge ka4 saka nini panye ndakagara nenzira yakaya nemukomana wedu ndakabva ndati arige nditsururuke ndakabva ndasuruka ndinogara ndakobva munzira zvishomanani saka mukomana ndakabva ndaona pasina nguva akabva asvika obva atopinda saka panext pedu pane aenda kugeza saka anga netoo chakabva amira saka amira kudaro ndopakapa tochepa akabva pinda mubathroom ako kugeza uye akabva atanga bva atanga kugugudza dho saka ndakabva inini pangodza ndaumuziva ndakabva ndati arege ndiende saka pane ndakufamba ndakabva ndatatikana navanondiona ndobva ndaenda nepasina kuti ndinoenda kuseri kitchen apa akagugudza dho akabva enda kuseri kwemba saka inini ndabva ndaenda namira pamusoro pekitchen ndabva ndati munhu iye afamba sei saka ndobva ndingati arege ndiende kubedroom ndasvika pamusoro pebedroom ndabva ndati arege ndigare padombo pane dombo ripakona pemba yangu ndingatirege ndigare padombo ipapo saka uyu ndida kuti ndigare ndopa ndikamuona ari mumadziro kuseri kwemba akatozembera imba saka ndopa ndikabva ndamulaita ndikati neJohn uri kuitei panapa apa ndachakakwanisa kundipindura kusvika nditi iwe handinotana newe ndobva ndatienda kumba kwenyu obva aenda asi akatanga kuti hanzi kusatauritse matichaurirana ndakabva ndasimuka ipapo ndobva ndaenda kwatezi vangu ndobva ndizvaitika ndonaenda kwakumba kwasabhuku bva taita tichaitaura saka yakazokutaurwa regei maminitsi aripo chimweni sabhuku sakombi taura izvo nyaya takaitaura iyi musi waregei pamudheti 15 mwedzi wechi10 24 ndo asi musi wa 27 mwedzi wechi10 24 kopesa panyero kana tichinge taisa nyaya tinoenda kumira muridzi ndianoita zvemasamoni saka isi takamutiwono nyaya yakuda another step iri pamusoro saka kutsvaga kwake mari nokudai ndozvakanonotsa kuti mari nyaya ikasike kusvika. Saka maminitsi edu anoti John Mashongera anoti akaona John Masomera chinokadhoo pamba pake nenguva dza10 o'clock manheru. Nyaya yakudari kwedu John Masomera harambi kuti shuwa akanokera mukadzi 4 times. Saka peri atikazera takaiti no imhosva kunokakana kusvika pamusha wemunhu uchiti unotsvaga munhu anga kuti ukuchidzira mahovhoni munhu waitoziva kuti aenda kuchechi munhu aenda kumasuo waida kuchidzira hovhoni atichakamisa aiti aipisa zvidhina saka aida munhu aisi kubatsira kisamatanga aripa yarikachinzi tipire ichizwa inini ndakafona zishu ndakati ndaida munhu aida kundibatsira kuchidzira hovhoni ndakatanga kufonera mufana kuti uri kupi wazoenda kuchidyeri kwanzi wongudaini ndatorai ndikati ko karenti aenda kanzi haana ndatorai ko Johani kwanzi Johani haana ndati aorai no problem sezvo uyu ndiye munhu ari padhuze kwakarenti kwandaibvunza kurefu saka munhu wandenge ndakaita nezvidhini ainge asipo kumbanya kune mukadzi ndikati ndiende kumba kune mukadzi wachona kuti ndikuda kuti ndibatsirwe kudira huni muhovhoni
hazviiti rega ndiende pamunext door wangu padhuza sezvo ndazoti chii haana kuenda seshua inini ndakaenda kumba pacho ndakanoka handinai munhu akandidaira vaya kuri kumateni ndokubva ndati pandisina kunge ndakadairwa kudaro ndokubva pakanguva dzanga ndaakubuda ndokwakabva handivhene netochi saka panguva dzakandivheka netochi achiti usage chipanapa nematauro aita ndikaboti ndosunduka ndoita sei andati nhau iripo ndekuti inini zveshua ndachida kuita sei kubatsirwa kuningira barusa nedzeresizwa kuiteka ndowaparadza musha wangu aiwa ina handina kuparadza musha wako but wakataura sekunge wakudedzera kudaro hazvisirizi inini ndikuda munhu ada kundibatsira kuita kanzi uzoneta chitikati aiyo inini ndatofona ndikatonzi anoita sei uripo ndosvika ndauya papi ndokusaka ndauya pani uyu mataure aita ndinopikisa ndimambonzwa here mataure aita kuti wazi kupa mhosva kuti azomunyandirai hauna kutaura naiyo kuti zvarutaura aiwa ndinopikisana aiwa iwopo orit iwopo wakasangana naye asati aenda kuchechi wakambotaura naye zvokuti uda kuzobatsira kuchidzira usi aiwa handina waregere kutaura wanga waonana usati uhovha uchada kuchidzira chakaitika ndechekuti inini patikange tikasangana ikonge zuva ranga asati ranyura hovha nenge asati ada kuchidzira orit ko iwewe kuseri kwemba wanoka wanzwa kuti hapana munhu kuseri kwemba wanga kuchechi aiwa hazvisiri izvizvo ndobva ndikuramba kuti hazvisiri inini pana ndobvunza munhu kuti ndatiwa ndozvaataura here murume kuti iwewe wakaziva kuti yakenda uchi watomubvunza handina topa ndikuti ipapa handina kunge tamubvunza kuti ngenda mukadzi wakaruvira amai makambonyengwa here mukomana hapana hamuna saka aida kuita sei aiti aida kuita sei maminitsi mei posi tingaswere kutenderera varume dzidzai kubata nyaya batai munhu kuti zvii dzimwe nyaya mukuzidzazidza sei ungu akasvika pamba but intention yake akaita aida kuita sei uyo anoti aida kutsvaka munhu anomubatsira kuchidzira ovhora but aiziva kuti haapo uyo aiziva kuti uyo haapo anogara nani munyingira wake uyo anongogara nomudzimai wake saka iwewe kana pakanga pane mukadzi uzoti haapo ndakatofona kana manzwisa kana ipa kana pataura dzeuyu foni namba dzake aiva ndii mati ane foni foni ungana kana uda kumutsvaga unomutsvaga kune shamwari dzako here aiwa nzwisei aisinzwisisa tinonzwisisa nobvunza tikateera iwo hatibati nyaya because isu tiri kuti iwewe iwe unomuziva kuti ane foni uri kumutsvaga pane foni yemumwe munhu asi iwe foni muchazoziva kuti ane chi ane foni aiwa foni namba dzake mentare foni namba dzake naibva wanadzo but anochinja malaini aida kuti azvinzi chokwadi zvandu kana iye ega ndogona nge kana pane dzimwe dzatinazo izvo ndikamuti idzi ndedzako here idzi ndedzako here idzi ndedzako here anogona kutonditi usina mukufunza kuti wakagogodzera nguva watichii inini kumangwana kwaya kuti mapati maybe kumatenteni koko waimutsvaga pafoni ndiko kumausiku kumaneri ikoko kana wagogodza izwi rako wakarishandisa here kuti unzwike kuti ndibaba wanditi vari kugogodza we pane umwe gogodza kaubva ungonyarara zvakaitika changamaiza kuti pamba pemurume aiva aizwi rangu ndikanyeri ndikangoti tisikewo ndobva ndanoka uvaonoka waigogodza iwo wakataura ndiri babani akadare nami aiti chi mira iwo ainoka chete makazvinzwa nami makazvinzwa makabvunza iro ndiani hamuna kwepo kuona wakanyara wakadoti naye babani kudaidzira nokuti vanhu apa vasingadairwi chakaitika ndolesochangana chakaitika nemuchiziya chokutokwanoka asi bvunzo yangu ndandotopindura ndizvo zvazvene but ndoda kuti ndinyatsotaura kuti munogona kundinzwisisa handinzwisisi ndozvakauya kunoka alright ushamadza ndasvika pako iwewe
unokaenda kudaini pamba pako iwewe handiti handinei nemukadzi wako handinei nani tikanovasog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 o
mbiri azviitwe here izvozvo haisabu munokera neheri munhu achinoka usiku kungonoka achibva kuti ndini ndingi ndo zvakazvakazvati pamusiro chakadai inokumba kwangu ukatonoka zvisingadai reno unotobuda nedemo usingataure kuti ndiwani wozi unototanga wati rugare tisvikewo pano inoziva kuti ndiyani uchitotaura zita rako usiku ndoziva kuti ataubatsirwa ndiyani zvino uyo akainoka chete yaziva kuti munoenda kuchechi aiwa handina kuzviziva makataura mesere nauri kumaskati ndio pandoti aiwa ndambotaura naye zvekuti anzi uri kuenda kuchechi wewe kana wairunga uvhoni yako mubvunzo umwe chete kubvunzwa wakanga mataura nesi wairunga uvhoni yako waiti uchashanda nani ndainge ndine mumwe wandaifange ndichishanda naye saka mumwe munhu wako aingaaka iwe wamdarika zvakubvunza mubvunzo wapesana nemumwe wako waishanda naye uye haamumurunga wako handizozvo ende wambomufonera wazoti aenda kuchechi aiwa handina kuzoti aenda kuchechi wandakafonera inini ndichibvunza kuti wandaida kuti andibatsire inini ndiye akanditi indaenda kuchechi kana mutiko current zvakanzi akaenda hana zuva ndati ako joan kanzi haana kuuya ndozokapanouyanonzi joan ndozokapa ndizoita simba rekuenda kubva kwemukubvunza kuti joan ndini baba aningi kana kubvunze kuchivanzi kuti woti ndikatoti ako tisikeova waenda pabedroom ndomboma anogara achoka ndokupedzera nekozedama yavo ndinokubvunzo kuna amai avo vakanzwa noko yomurumo uyo ndobva anomwa futi achienda kuchechi abva adzoka ndoda kunyatsonzwisisa communication yacho yekuti murume uyo ane zvimwe here zvaaimbofunga mumashuro zvaanga ambodzwa kuti azonyumwa kuti regai ndimbodzokera kumba ava amai zvevanzwa noko havanombobvunzwawo kuti ndiani pamusoro ndofunga inini ndinenge akufungira kwandaita uyu murume zvakutaura tike takatogara T3 akabvunza munhu anofamba nekuti uri kuenda kumasuwe akati nini handisi kuenda kumasuwe ndoda kutaura mukana zvidhina tike T3 unogara kurefu kwakadina hatingogara mutengo kuti ini next door yangu but ari parefu hishani wewe waizoita kufona mamwe ndozokangana ndobva obva andibvunze kuti Joan uri kuenda kumasuwe here ndakati ni kumasuwe ndirese ndikendi ndofunga zuva rake ngatonyura kakuti ndakarima ndakaenda kumba ino ndasvika ndageza ndobva ndatochinja ndatobuda nemagemedzi yangu panika tichimirira mota uye ngaripo tichimirira mota ikuti iwe time dzakasvika mota inini ndakabva ndatoti kumasuwa ndizaite handizoda kuenda saka pana umwe wakaenda netsoka umwe wakaenda nemota ini ndakabva ndanzvengera ndadzokera kumba uyo akakuona kuti wanzvengera hana kundiona ndadzokera kumba kuye ndopa akabva munin'ina wake ndopa akatanga kundididza kodhi achidedza nemuridzi andakudaira mota bhekisumuka yabva yaenda uye akabva fona munin'ina wake kubvunza kuti ko Joan ariko here ko munin'ina wake abva ati rege ndimufonere munin'ina akabva tanga kufona inini kuti andizibvunze ndiri kupi andakudaira akafona 4 mamisiku pasina nguva ndokurekana uye achisvika pano abva agukudza dhoo inini pinge ndiri ndakabva ndatatidzakena neapa nondiona rege ndiende ndogaenda ndichipoterera ndichienda nekwanekena napo ndonasvika inini ndakabva ndasvika pamusoro pekicheni ndobva ndati rege ndinobedroom ndasvika ndakapfesa nejob ndakati ani rege ndigare padomba ndakuona kuti munhu apinda here umukana kuti hameno pari ndida kuti ndigare pasi ndakamana ndi kuseri kwemba ine uyu mubvunzo ndakabva ndamuti uri kuitei akoti zvakaoma kuti ndikudza zvakaoma kuti ndikudza zvakaoma asi ndakazomubvunza kuti orit wagogodza uchida ini aiwa saka gatiudze kuti ovhoni yachiri pamba pakwe ovhoni yakaoma ndei ipapo ndopada kuzoamai mira yataura mustaura ini ndopada kutaurira ipapo changamira bvunzo wanaida kubvunza iwe waizoswera uchifona pamunexit door wako aiwa muningi munoona chichikaitika changa ndakafona kumina wangu ndorero ndikati ndikamufonera zvese zvati hanzi nini ndikandiriwo pamota ndakambenge ndinaye pamota ka zvekuti hanzi ndikange ndiri kumota ka kunyepa ikoko changamira bvunzo wako choda kuendera nawo ari kuisa defensive aiwa kunyepa zveshuwo anombotizanekera mumota
ndovanota izvo zvazvisiri izvo ndokwanza kuti zishuwa uyo wakasangana uyu ndikati handinda after uyu paakapedza minaka uyu ndopangwaza kutachena ndokwanza akandilaita netochi saka pakandilaita netochi kuti paka ndipatanga kuzoa mashure handiti iwe udoparadza musha wako ndopanatanga idana kusvika kuti adaiako ndikati aiyo iyo handisi udoparadza musha wako tazvinzwa ndida kumbodzokera kuna amaya amai munhu anoka murume wenyu maziva kuti abuda handiti murume wenyu anga asimo munhu pakanoka munhu sei musina kudaira Ati? Anani? nganani vanouya vachinoka dhoo Zisizikesone. usiku imimi musingadairi Amuzi. makambo Taure. kufamba nemi makamboudza here varume venyu kuti baba pamunenge musipo pane vanhu vanouya vachinoka dhoo Ani. udanga anokunyanga Anombobuda unoka kuchidoo. Sei achikutesta. amai mamadiya Amdairi. Alright, maita ini. Point again. Hanzi vakazi itsika yedu kanongerwa dhoo. Asingataura zita. Asidairi. Alright. Andazvinzwisisa. Ndichadzoka kwamuri. Taura yanzi. Ndandida kutaura una amai. Ini nawo amai kubva kwavo. Kana ndanonoka kuuya, vekubva kwavo vanovhara dhoo. Pandichatozouya, ndinofanira kuita sei kunoka. Kuti ndivhurirwe chii? Dhoo. Saka amai ava havana kudaira. Havana kuziva kuti murume wavo here kana kuti hasi murume wavo. Kusvikira baba vainoka vaita sei? Vaenda. Hameno kuti mudzipo dzenyu munoita sei kana varume venyu vanonoka kuuya. Ndoda kudzorera uko. Ndoda kudzosera uko. Madzimai. Pindura henyu. Alright, takupedzesa. anodaita kubvunza iwo murume uri ndandikugara ndakubvunza right maona ane murume uyo wamudza kuti ndaida kuenda kuovhoni wakazoenda naye kuovhoni kwacho akazoenda kubatsira aiva akaramba akati nina ndaita nehovhoni ndikati handiwoona kuridzwa kutaura ndakakuti handei tori pahovhoni zveshuwa Haana kundiudza handei. Apa munhu aingatosiwa kukinidza hovhoni. Munhu akabuda wacho akatisiya mukoma wake. Taimudzudza akati yakumba. Hovhoni ingatobva kunokunidziwa. Tikuistatei. Panapa kana mabatisisa chero. Pane nyaya yakataurwa vanhu vari kuyai. Aiwa. Nyarara. Ivachangamiri vamwe. Nyarara. Pane nyaya yakataurwa vanhu vari kuya. Uyu nouyu asipo neuyu vachitaura nyaya yokuenda kuchechi. ina ndopatovati kunyeba ikoko changamiri iwo waizoti auya here kuchechi wakwazi asiyo utaenda kuchechi kuti aenda kuchechi aizokuti vanhu vairikenda wakazofona kuchechi aiwa iwo unangobvira wasari kuenda kwakuchechi tange mateerera pandikutaura nezvo kuti inini zveshuwa ndakafonera mufana wangu aita kuti handibatsiri ndakuzoti ari kumashopu here kotoka bhazi kumashopu watoifoni kuti kuchechi aiwa munhu wano wandakafonera iyeye saka pandikamufonera wakatofona uchiti aenda kuchechi here kuti aiwa ndikafunza kuti vadhenzo ariko ikanzi vadhenzo hana kuzouya vakati orit vakatiko joani kanzi hana pane asikaniteka ndiende panext do wangu ouyo ondibatsira kuchidziro angaenda kuchechi kanzi hana aiwa ndozvakapandivedesivarikenda kupa kwemurumoni kuti ariko Aita akushamani. Ungamosiya bhatyi padare. Azviiti. Ukazokuona kutambira mhosva kamupereche sadza. Inochipenga. Inini ndikutenda kuti ukusa defense yako. Munomuka. Atiti magezi akadai seambezi ane rape mukati.
mungangozviramba zvedu achidai intention yake ndeyei mukomana munhu asina kunyengana naye ari kungoenda kunogugudza pamusuwo or else inini ndingaiburuka here mumoti ndofungidzira kuti mukadzi wangu anogova kunyengwa that means handisutrasta mukadzi wangu that means pane kakutaurika karipo kari hidden ekuti mukadzi wangu anenge ari kudana nani nauyu although asina kuzomubata ari saka totangosiya nyaya yakaita se Sataisiya mambo zvemubvunzo nomurume mubvunzo wangu uri kuti waizoda kubhadhara here murume wawakaendomutsa uyu na10 o'clock pabasa rako remari yako une here zvawaizoda kumupa wada kumupe chii munext wangu zvekuti ndinotombowaida kuti arari ndinangoti handibate munhu wekuti ndinotombo even inini hakuti kutanga ndotombomufonera iye kuti pamapake ndopana kubhata namba dzake dzandaimbona dzichaita na10 o'clock ndakatomboisiremumwe chete ari kakarika kana mchironga mabasa aronge kwakachena 5 o'clock waiziva kuti nyina kwapenda kuchechi waifa kungoronga basa rako before 5 o'clock nokuti waitoziva kudhara kuti already uri 1 saka waizotsvaka munhu a10 o'clock wai iwe waiziva kuti kumba kwacho uri 1 uri totitsotsi haungatenge kuronga basa rako na10 o'clock pese apa wakanyarara na 500 hapana chiposto chotanga na 7 wakatobva kumba na 3 uchizoita kuenda kuchichinorarama prazi nhamba dzauya dzaizorambira iwewe chete ukadi kuti munin'ina wako ndipe nhamba dzavo ingwana akafona dzakaitaamumbeita kuti bhadhiro baimuswa 19 takasiya vanhu vakadai so toramba tine makesisirika emhombo yomaraini muswa 19 anofanwa kubvisa mombe yake ende kune murume wazvinzwa usamire muberere ronga basa rako nenguva kutadza kufunga kunopati kumaiperi wazvinzwa ndazoona wakakaritsa stereke wakakaritsa asi dhedhi wakuzoti iwo pane zvikuitika nemukadzi wako asi ndingaumbodzokouamai achiti une imwe nguva yekuti unobuda mumba udzoka uchida uzenoka pamapaa izvozvo zvingatidze kuti baba vandiziva zvavari kuita pamusoro inini handisarina kana ndisvika pamba handinoki amainati frado handandi kuti kana kuri kubhadhara ndinogona kubhadhara after kana na machi uchibhadhara mombe iyoyo na machi may after kana kuri kokuti inenge unochipa zita rekuti chi kuti ndikaenda kumba kwake mausiku uchidei ndichida kubatsirwa kudzidzira uisenzwa 19 ndomandiri kuda nekuti ndakaipa mhosva nowana kwambe mazuva unoda iwewe zvinoite ine yekuti unenge usina mupe end of march